maita henyu vadikani vemuzimbabwe. Zimbabwe inorwirwa kwakasiyana siyana. Ipo muno tiri muhondo. Hurukuro ino ihondo yekuti hanzi asikwinya aita sei apunyaira hasha yemusodzi. Zvauri kutotaura pano izvozvo zviri kubatsira. Nomboya kwamuri baba Gandari, muri kugadzira Zimbabwe papi? Vanhu munotataurisa asitereki asi chatiri kuita hapana. Nei? Tiri kungotaura mukaona zvinhu zvatakaita nemaprojects aripo. Nyika inenge taakuenda ezvinezvi vanhu vakutongoya vega vachizoziva kuti kuZimbabwe basa ndinoriwana. Nevakaenda kudiaspora vari kushaya zvekuita vachirara pasi pemabridge vaidzoka. Asi tichiri kungotaura. Shungu dzangu inini ndinoita zvemanufacturing. Shungu dzangu inini ndedzokuona industry ichinyatsomuka. Regai nditaure chinhu ichi, zvokudya zvedu zvemuno muZimbabwe zvinokosha mune dzimwe nyika nyangwe dzakatitenderedza muSADC ino chete. Taigona kutotadza kutoisupply SADC iyo ine kuipa kunyanya zvinwiwa zvedu. Dai maimboziva pa handichataura hangu nezita racho, asi kune chinwiwa chokuti ukaenda nacho kune vanhu vanotorwira kuti vanwe chinwiwa ichocho. Mashoko akanaka ataura baba Gandari. Hanzi kune vana vedu vamwe vari kushupika vari kudiaspora uko. Ngavadzoke kumusha tibatsirane. Kana vasiri kuita zvinobatika. Nekuti kana waenda kune imwe nyika unorora pasi pebridge zvakura kuti hausi kugarika. Chidzoka kumusha uite zvino. Kwete kuti kana muri ikoko mochipesa. Isusuwo kuno tichipesa. Ngatirege kupesana. Ngatiitei zvinhu zvinotifambira. Ndoye pamuri vamwene? Maita basa maichisamba. Ini ndinoona vanhu vemuZimbabwe tiri vanhu vakangwara. Asi takundwa nekuita kanenge kakushamisira. Tikada kuongorora izvinezvi mararamiro atiri kuita munyika. Mitengo yezvinhu iri kungokwira. Panzvimbo yekuti tibatane semaZimbabweans titi mafuta edu chaiwo aita $3.90 apa $16. Tese toregedza kunotenga. Vemuzvitoro imomo havanoshaya basa. Asi nekushamisira kwedu kwekuti ndine mari unowanikwa munhu akazadza troli. Ko asina oita sei? Mashoko makukutu endai pana mai Makwinja. Vari kutaura zvatinogona kuita semaZimbabweans kuti kana zvinhu zvisiririzvo ngatizvisiyei. Handiitika? Kana zvisiririzvo ngatizvisiyei. Ngatiregei kuita chikonzero chiye chekuti zvino vana vanodyei, zvino baba vakabva kubasa vanodyei. Mataura shoko rakanaka amai. Zvisiririzvo ndosaka muchiona mikoto haiperi muno nekuti tinotenga kumukoto. Ndosaka muchiona uori hauperi muno nekuti nesuwo tinoenda kuuori. Zvakashata tikazvisiya. Mashoko amataura akanaka mai Makwinja. Ini ndinoti vabereki vemusha muno munyika ino yeZimbabwe, chinokosha chekutanga ngatitye Mwari nyangwe chichungamira. Ngatisafarirei kuona ana Razaro mukurarama kwedu. Nokuti chinokosha ndechekuti kana ndiri mai kana ndiri baba kana tiri pautungamiri pese pandinotungamira, nyangwe kutungamirira nyika, nyangwe pakereke, nyangwe pakutungamirira mhuri, ndinofanira kuona kuti vanangu vese vari kudya here vachifara. Asi chiri kunetsa ndechekuti takungoona ngoti anazvo ndiye anodya, asina haana, asina anomiririra haana anomiririra. Tarisai zviri kuitika. Nhasi mafuta aita $15. Ko uyo asina mamuona here kuti adya? Aiwa, kana musha mune vatungamiri ngationei vana vedu vadya. Mashoko akanaka. Imbopai baba Machakaire. Muri kuona nyaya iri kutaurwa muno muka. Vanhu vemuno vanotsvedza kutaura. Unonzwa vachitaura kuti zvangu zvaita. Ukangoona munhu anotaura muromo wokuti zvangu zvaita, munhu asingafunge vamwe. Ko kana zvako zvaita, ko zvevamwe zviri kupi? Saka ndozvatauda kubva izvozvo. Dr. Kisango, zvangu zvaita. Vasina kudzidza vane dzimwe nyika dzinaombodzidza vasimuka. Vakadzidza vari kunyura. Saka kunge chikoro chinoroya naye. Saka ndingape mufananidzo mudiki-diki. Nyangwe tikadzidza, nyangwe tikaita sei, asi tinongona kunge takadzidza zvinhu zvisiri izvo tichisiya zvinoraramisa. Zvimwe zvinhu zvinoraramisa inini ndakambogara kuChina gore rimwe chete pandanga ndichiri mudiki. MaChina vaipa munhu punishment yekuti warasirei wabikirei zvekudya zvausingapedzi. Kurasa chekudya chaiko. Vamwe vaine nzara waipanishwa. Saka izvozvo zvaiva pakuti pazuva nezuva imba neimba yaitosevha mari, yaitochengetedza pfuma yenyika. Saka kufamba kwemakore
ezvinezvi maChina ndo vaakukweretesa vanhu mari, vaakutokweretesa neEurope, vaakukweretesa nesu, asi isu tine imwe pfuma munomu isingawanikwe kuChina. Mashoko akanaka ari kutaurwa nayi, nekuti isusu kana munhu akanyatsochengetedza zvinhu zvake unzi vakaomera fani, kana kuhama unotonzi vakaomera, kunoverengwa pisi dzenyama, kunochi ndozviri kutaura kunzi maChina vakabudirira nokuomera. Ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu. Ndomboya pana maChakaire tozoya pana Tafadzo. Ndinotenda maichisamba. Chinhu chandinoita zuva rega rega chandinotendera Mwari ndechekuti vakandiita mwana weZimbabwe, vakandisikira nyika iyo. Ndinochitenda zvikuru, uye zuva rega rega ndinoona kubata kwaMwari neukuru hwavo munyika yeZimbabwe. Asi chinodzorera Zimbabwe mumashure inyaya yemakaro, nhafu neukopokopo wambotaurwa. Uye toda kuti Zimbabwe yedu ifambe zvakanaka. Ndinogara ndichitaurira vanhu kuti inini baba vako vakarwara vakapenga kuita mustriti vachinonga zvinhu kumabhini, iwe hauti benziro. Kana anotaura kuti honai munhu ari kumabhini ndeumwe munhu, iwe baba vangu vari kurwarawo. Zimbabwe kana yarwadza, kana yarema, kana zvodii, hausi iwe unofanira kunge uchiituka. Anofanira kuituka ndo kune imwe nyika. Iwe panorwara baba vako unofanira kunge uri busy kutsvaga mishonga kokuti baba vapone vadii. Ndo zvatofanira kuita sevana veZimbabwe. Kana tichidaro ndiri kuti inini idonzvo remunhu wese wemuno muZimbabwe tiri mamiliyoni zvatakaita, asi kune vamwe vanotiregerera. Nanzwa apostolo Chisango vachitaura, isu vemachechi tinozama nguva zhinji kukwira makomo kutsanya, but kune vamwe vanhu vakaita kunge mapoliticians havaise Zimbabwe pamwe chete pamwoyo, vanotanga kurwisana. Isi zvatetaita sevamwe semapoliticians vanotanga kudhonzerana mumwe achinda nekuku mumwe nekuku. Inovakika sei nyika? Vemapepa votanga kunyorawo vamwe vachisvibisa nyika yavanogara yavakazvarirwa vachiitora senyika yakaipa. Vemabhizinesi vobva watanga kutora mari dzavaita muno munyika vodziexternalize, voburitsa voendesa kunze kwenyika. Inosumuka sei nyika yacho? Mashoko akanaka ari kutaurwa nababa maChakaire. Saka ndiri kuti sevana veZimbabwe ngatisei musoro pamwe chete, umwe nomwe ari kwaari. Tiite zvoita majuru zviya tumuka tupuka tutukutuku, but kunovaka zichuru rakakura. Asi varume vakuru nevakadzi vakuru totadza kuvaka nyika yedu. Uye mubvunzo wokupedzera ndoda kuti mai vekutourism, chimwe chatinogona kublemera hama dzedu dziri kumba idzi tichiti hadzisviki kwakati kuVic Falls inhau yekuti hakuindwi mahara. Ndazofara mati maona here reason yavaita. Chandifadza mati musi wakanzi naminista zvazvepachena kwakazara vanhu. Itai kuti kana tiri zvinhu zvedu zvemuno munyika medu zvivewo zvakatirerukira, zvakatichipira kuti tipinde pachena. Baba maChakaire tazvibata. Baba maChakaire havana kumbovanza kuti vanhu vari mupolitics vari kutiregerera nekuti havapedze kurwa. Takuda nyika inofamba. Hatina basa nangana, tine basa nenyika yeZimbabwe. Munhu ngaaise nyika yake pamberi. Vamwe vari kuviga mafuta emabhizinisi baba, vari kuviga kuti hanzi zvichakwira. Vamwe vari kuviga kana peturu kuti zvichakwira. Kana zvakwira zvidhuriraniko? Ngatiregei kunetsana. Ivo vemachechi vamataura vamaChakaire ngavaite chechi dzechokwadi, ngavaregewo kuita futi chechi dzeukopokopo dzekutorera varombo mari. Handiti? Ngatisangane muchikamu chinotevera.